Mangwanani akanaka amavadikanwi vana venyika yakaropafadzwa yeZimbabwe. Ndinouya kwamuri mangwanani ano neshoko ramwari. Zita rangu ndinoitwa Reverend G Muzarurwi, AFM in Zimbabwe, Arare West Province, Living Word Tabernacle kuAvondale. Ndinoda kutenda Bishop Madau vandipawo mukana uno. Vangadai vari pano kuti ndigoverane nemishoko ramwari. Tisingapedzi nguva tichavhura tsamba yangu kuna Matthew chapter 13 verse ya 24. Regai ndiverenge verse ya 24. Wakaisa pamberi pavo mumwe mufananidzo achiti, ushe hwekudenga hunofananidzwa nomunhu wakakusha mbeu yakanaka mumunda make. Asi vanhu vavete muvengi wake akauya akakusha mashawi pakati pezviyo akaenda. Asi chipande chakati chamera nokubereka, zvino mashawi akaonekwawo. Zvino varanda vomwene weimba vakauya vakati kwaari, ishe, hamuna kukusha mbeu yakanaka mumunda menyu here? Munda wawane piko mashawi? Akati kwavari, munhu unondivenga waita izvozvo. Varanda vakati kwaari, ko munoda kuti tindounganidza here? Akati, kwete, zvimwe kana muchiunganidza mashawi mungadzura nezviyo. Regai zvikure zvose zviri zviviri kusvikira pakucheka. Nenguva yokucheka ndichati kuvacheki, tangai kuunganidza mashawi muasunge mwanda kuti apiswe, asi muunganidze zviyo mudura rangu. Ndinoda kutenda shoko ramwari rataverenga. Ndiri kuda kuuya neshoko randati muka kuhope, awake from slumber pachirungu. Shoko rataverenga pano riri kutaridza kuti panguva dzeusiku
pane zvinhu zvizhinji zvinoitika muupenyu hwavanhu. Kana tichitaura nguva dzeusiku pamutendi, tiri kutaura nguva iya yaunenge wakaneta pamweya, nguva iya yaunenge wakapera simba pamweya, uine usimbe hwekunamata, uine usimbe hwekutsanya, nguva iya yausingadi kana kuverenga shoko raMwari, nguva iya yausingachadi kana kunzwa nezvekuenda kuchechi, unenge wakupa zvichemo kuti ndabatikana nechakati nechakati. Chinoratidza ipapo ndechekuti mweya wako unenge waziya, mweya wako unenge waneta. Asi pano ndopatiri kuverenga kuti muridzi wemunda akanodyara mpeu yake zvakanaka kwazvo nesimba rake rose. Asi muvengi patinenge techiita zvatinoita, iye anotisiya techiita izvozvo. Anotisiya techidyara, anotisiya techiita zvose. Asi kana yasvika nguva yeusiku ndo yaanotaimira. Kana tasvika pakuenda kunovata ndipo paanotaimira. Pano shoko raMwari rati adyara mbeu yake wakaenda kunovata. Ndopandiri kuda kutaura muKristo kuti hongu tinoshingairira kuita zvinhu zvakasiyana siyana, asi ngatisasvike patinovata pamweya. Kuvata panyama kungavarambire kungabvumidzwa, asi kuvata pamweya atibvumidzwe. Mutendi gara wechishingairira, gara wechinamata, gara wechitsvaga Mwari, gara wechiungana nevamwe kunyangwe muimba yaMwari. Uchaona kuti Israel yaidiwa naMwari zvakanaka, yechifamba neglory yaMwari nekubwinya kwaMwari. Payaifamba naMwari hakuna chakaipa chaiitika kwairi. Asi payaienda kuhope, payaienda kunovata, taiona zvizhinji zvaiitika kwairi. Ukatarisa Mozisi paakatumwa naMwari kuIjipita, waitotumwa kuenda kunomutsa Israel, nekuti yanga yatovata muIsraeri isingachatozivi Mwari wayo, yakutonamata zvimwari zvemuIjipita. Ndopo unozoona Mwari vachituma Mozisi. Ezra zvakare, vana vaIsraeri vanga vatovarairwa vari muBhabhironi. Ezra akatumwa kuenda kunomutsa Israel. Tikaverenga Dhanieri zvakare, unotoona kuti aona kuti makore akataurwa akwana. 70 years dzakataurwa naMwari dzakwana. Kune vakanga vakavata, but Dhanieri wakamuka kuhope, akatanga kuvhura magwaro. Akaziva kuti nguva yekubuda muhutapwa yakwana. But kune vamwe vakaramba vakavata. Hama mudikanwi, iye zvino uri muhutapwa. Hama mudikanwi, iye zvino Satani wakadyara mbeu yakaipa muupenyu hwako nekuti wakavata. Dhanieri paakamuka akatanga kunzvera mabwaro. Unoona Israeri akatanga kuinamatira, akatanga kuitsanyira, akatanga kureurura zvakaipa zvemadzibaba. Israeri ikabuda muutapwa. Muutapwa mauri uri mukutambudzika kukuru, uri kushaiwa hope, une misodzi pamatama. Haisi nyaya yekuchema mudikani, asi inyaya yekumuka munyika yomweya. Inyaya yekumutsa mweya wako kuti udzokere panzvimbo. Satani haana simpa, asi anototaimira takavata. But iye zvino ndauya nemeseji kwauri mudikani kuti muka kuhope, muka kuhope zviri kuitwa kwauri nezviri kudyarwa muupenyu hwako zviri kukonzerwa nekuti wakavata. Ukatarisa Elijah, vanhu vakunamata Bhaari, wakatumwa naMwari kumutsa Israeri kuti kana Bhaari ari Mwari chinamata iye, kana Jehovha ari Mwari ngatinamate Mwari. Pavakaburuka moto, Israeri yakatanga kuitwa zvakanaka, mvura ikatanga kunaya. Vaprisita vakaenda panzvimbo dzavo, vaprofita vakaenda panzvimbo dzavo, vaprofita vaBhaari vakaparadzwa. Rega nditaurewo nenguva ino kuti dzimwe nguva wakutoenda kunobvunzira n'anga, dzimwe nguva wakutorova makuva, dzimwe nguva wakutonorara kusmall house. Chii chiri kuitika? Mweya wako wakavata. Asi ndauya kuti muka, mutendi muka, utange kunamata. Panguva dzatinovata kune vanouya vanonzi madestiny changers. Vanouya vachichinja ramangwana. Umwe neumwe paakazvarwa, sezvinotaurwa naMwari kuna Jeremiah chapter 1 verse 5, kuti ndakakuziva uri mudumbu raamai vako, uye ndakakuzodza kuti uve muprofita. Uri mudumbu raamai vako
Mwari waka zivara mangwa na rako. Wakatori gaza kutindozi chaitika. Asikune wakaipa anota imira takavata. Ano ya chichinja ni isara mangwa na redu. Tine uwe mfana nizo wataka puwa kana utinyaya ya kaitika. Yataka puwa kushokora mwari. Kuno nzizi pele ziviri. Zakashika pa zakavata. Zakavata zine vana. Asi chime chipewe chakatsikirira mwana wacho akafa. Ah, chikatora mwana mupenyu chechibva chachinjanisa chikapa chimwe chipewe mwana akafa. Zvinoitika nguva dzeusiku. Zvinoitika takavata. Vamudikani atisi kutoziya iye zvino kuneta kwakaita pamweya. Atisi kutoziya zviri kuitika. Uri kutopuwa chitunha iye zvino. Uri kutopuwa mwana wakafa iye zvino. Asi ndauya iye zvino kukuudza kuti mudikani. Ah, muka, muka, muka. Ramangwana revana vako riri kuchenjaniswa. Ramangwana reupenyu wako riri kuchenjaniswa. Ah, chingo muka. Ndekuti iye zvino wakaipo wapinda mumunda wako. Tine munda we marriage. Tine munda we business. Tine munda we family. Vana vedu. Tine munda we shamwari dzedu. Wakaipo watopinda iye zvino. Ari kutojgara iye zvino mpewu ya usina kujgara. Wakagadzira ukama wakanaka nehama dzako. Asi wakaipa uri kuunza ruvengo. Wakaunza uri kuunza kumukirana. Chii chiri kuitika? Zviri kuitika wakavata. Usatendera nguva yekuvata. Usatendera nguva yekuvata mukati meupenyu wako. Tauya nechinhu chinonzi revival. Ukaona zvinhu zvechiitika munyika zvisina kumira zvakanaka. Chiri kunongedzera ipapo. Zviri kureva kuti vatendi venyika iyoyo vavete. Asi ndauya kuti Zimbabwe vose vanonamata. Zvose zviri kuitika munyika yedu. Zviri kuitika madrugs ari kuuya. Manjuzu ari kuuya. Zvose zviri kuitika. Zviri kukonzerwa nekuti vatendi takavata. Asi ndauya kuti Mwari gati pe revival. Mwari gati pe rumutsiridzo. Mweya yavatendi imutswe tidzokere panzvimbo. Tinonzwa shoko raMwari rechitaura zvakare. Murume akanga watumwa naMwari anonzi Jona. Watumwa kuNinivha, evangelist anonzi Jona, kuti atumwa achifamba nebasa raMwari. But tinozonzwa kuti kanzvimbo kekuende kwaakanga atumwa, akanga akuenda Tashishi. Kunonzi mhepo nemafungu zvakasimuka, nekuti ari kuenda kwaasina kutumwa naMwari. Mweya wake wakatanga kuremerwa, mweya wake ukatanga kukotsira. Akabatwa nehope mweya wake. Shoko raMwari rinoti wakapinda pakadzika pechikepe. Akaenda pasi akanovata hope. Paakavata hope kunonzi mhepo yakasimuka. Nekuti Jona waifana kudaidza kuna Mwari wavata. Vamwe vakadaidza kuna vaMwari vavo asi hakuna zvakabatsira. Akavata ndiye ana Mwari mupenyu. Tinoziva kuti munyika muri kurohwa makuva. Tinoziva kuti munyika kune vari kushanyira kuenda kunganga. Munyika muri kuitwa zvemanjuzu. Asi chechi iri kuitei? Hanzi vakaedza kudanidzira kuna vaMwari vavo asi hakuna chakashanduka. Vakabudisa zvinhu zvose panze vakakanda mumvura, hakuna chakashanduka. Vaifunga kuti pamwe chikepe chirerukirwe. Rega nditaure kuti Zimbabwe ngatimukei. Apa vanotungamirira nyika dzimwe nguva vanoedza icho nechocho. Asi kana chereke yakavata tikasavabatsira neminyengetero, unoona kuti vanoedza izvo nezvozvo kuti nyika irerukirwe. Asi hazvibudi zvakadaro. Asi ndauya kutaura kuchechi yeZimbabwe ngatimukei tinamate. Vanozoti vaakufamba-famba vanoona murume akakotsira. Vanoti koiwe ndiwani, uri werudzi rwupi, wabvepiko, uri kutadzireiko kumuka, udanewo kuna Mwari wako. Yanguva yekucharenjwa kwevatendi kuti nemi mukai mudaidze kuna vaMwari venyu. Mudaidze kuna Mwari wenyu mupenyu wakaita denga nenyika. Jona anovarondedzera kuti ini ndinonamata Mwari wakasika gungwa. Ndinonamata Mwari wakasika nyika. Vakaziya kuti kana ariye anonamata Mwari wakasika nyika negungwa, kureva kuti ndiye ane anza. Vakati newe muka udaidzirewo kuna Mwari wako. Rega nditaure kuti tinonamata Mwari mupenyu asi anoita kunga asina simba nekuti vatendi takavata. Rega nditaure kwauri mudikani. Muka unamate. Muka unamate.
Shoko rangu aruka enda kuna judges. Kuna vatongi. Rino taura kuti. Pamazua ashamuga. Namazua ajeari. Ah, mumusha. Vanu wakanga vasinsina kusungu nuka. Musha yakanga isina vanu. Vanu wakanga vasinga chafambi ne migwagwa ya wanofana kufamba nayo. Vakanga vaa kufamba ne mitumu gwagwa. Tukudiki tuwe kudimbizira. Nekuti pane zvaiitika munzvimbo iyoyo. Asi unonzwa mukadzi anonzi Dibora. Ah, unonzwa achitaura kuti dambudziko iri rose rakamira nekuti ini amai vaIsrael ini Dibora ndakasimuka. Ukaenda pana Judges chapter 5 verse 12 unonzwa ndechinzi Muka Dibora, Muka Dibora uimbe rumbo. Ah, sumuka Barak, mubate vatapi. Kura kuti kuti mumusha maitiza vanhu. Vanhu vachitadza kufamba vakasungunuka. Pana vatapi vakanga vasimuka. Vachiparadza vanhu nekuuraya vanhu kwaIsrael. Asi unoti Muka Dibora, Muka Dibora. Uri kufunga kuti wakambuka asi hauna kumuka. Kana mweya wako wakafa hauna kumuka. Rega ndikokuudza mudikani. Kuti dambudziko riri kuitika kubusiness, dambudziko riri kuitika kuvana vachipinda madrugs nezvakasiyana siyana, dambudziko riri kuita remari rasimuka, dambudziko reurwere rasimuka, dambudziko rekumukirana mumhuri kwasimuka. Pana mutendi wakadaidzwa namwari mumhuri iyoyo akavata hope, pana amai vakadaidzwa namwari mumhuri iyoyo vakavata hope, asi shoko ramwari rauya musi weSunday uno kukuudza kuti mudikani, amai taisa Dibora, simukai mumhuri yenyu. Dzimwe nguva muri kufiwa, dzimwe nguva mune urwere huri kuramba huchiti ukabata urwobata urwo, asi pana Dibora wakakotsira. Simuka Dibora unamate. Kunyange nguva ichauya Ishe Jesu, kunonzi dai muridzi wemba waiziva nguva inouya mbavha, angadai asina kunovata, angadai akaramba akashinura. Zvino mbavha inouya taenda kunovata. Rega nditaure kuti wakaipa anouya taenda kunovata. Asi wakangwara, rega ndimukurudzire kuti ramba wakamuka. Mweya wako ngaurambe wakashinura. Mweya wako ngaurambe wakatarira kuna Mwari. Kunyangwe pachauya Jesu Kristo, tinotaurwa nyaya yevasikana vane gumi kuti vakati vaenda kunovata ndipo pakauya chikomba. Kunyangwe Ishe paachauya, anouya taenda kunovata. Regai nditaure mudikani kuti mweya yedu kunyangwe tikaenda kunovata, tikaenda kurufu, mweya yedu kairambe yakashinura kuti chikomba pachinouya tinzwe kurura kwetsuri, tione Ishe achiuya tisangane naye mumakore. Mwari wekudenga akuropafadzei. Mwari wekudenga akuitirei zvakanaka. Kunyangwe patakupinda festive season ino, rega nditaure kuti mweya yedu ngaishinure. Pane zvizhinji zvichabatwa, asi mweya wako kana wakashinura hausi kuzoparara. Rega ndinamate. Mwari wekudenga, madituma neshoko iri. Mutsai mweya yedu Mwari yakakotsira. Vamwe vaneta nematambudziko enyika nezvinovawira nezvinowira mhuri, asi ndinonyengetera Mwari mangwanani ano kuti mutsaiwo mweya yedu Mwari igone kurindira. Mutsaiwo mweya yedu Mwari igone kuramba tichinamata, kuramba tichitsvaga chiso chenyu. Ndakutendai, ndakukudzai muzita raJesu. Amen.